Yeah, it's the Pied Piper of R&B, y'all. Whoa. Follow me. Chicago and them. Oh, yeah. Oh, yeah. Don Juan and them. This is for y'all, the remix. Said I know that it's somebody's birthday tonight somewhere. And I know somebody's gonna celebrate tonight somewhere. I know one thing's for sure, I'm gonna put on my dancing shoes. Then I'ma hit the door and go out and step the whole night through. Ladies and gentlemen, this here's another one for the steppers. DJ Wayne Williams, put the record on. Thank you.
Say, I need a comfort.
I be on the phone all night long. Don't be smarting when you do it to me. Oh no, no, no. I be on my business, shawty. But you be on my mind, shawty. And I live it all on my mind, honey. Oh, no. Kiss me to the satellite. Kiss me to the phone. Can't you see I'm into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me through the cellular, kiss me through the phone. Yeah, that's when my night will sugar daddy. Ah, it's a
Ava kuma shingo. Sanda taura regani ngo kumbira ama za taba na zota. Katu wande ngo simuka. Ngo one kwa ava kuma shingo. Ngo we favari pavari papo. Awo. Ah, kuzacha. Kuzamucha zaza tenderese. Zakanaka, tinoda kutenda Mwari. Thank you. Tinoda kutenda sure. Tauya pano pamushato kuzopembera Mwari vachititira zvakanaka. Vaita zvakanaka hama dzangu, Mwari vakuropofadzei. Tichabva kumasvingo takati wandei kuuya kuzopemberera mushato uyu. Tinoda kutenda Mwari, ndina mashoko akawanda. Asi mashoko angu ndeyekuti Mwari ngaave nemi, mhere dzenyu, Mwari akuropofadzei, akusimbisei, akupei mufaro nokusingaperi. Amen. Mashingo netara muri kweroko. Nekapet. Let's invite the groom's family members here tonight so that they can quickly bless the newlyweds. Chitanga na baba wa Madzara. Mr. Madzara, please come up and bless the newlyweds. Madzara. Baba Wemun. I'm sorry. Murekwa maunganize. Pamusoroi, Mr. Billion Madzara. Ye atiunganidza pano kuchiitiko ichi. Tawanda Michael akazvarwa 2045. Tawanda akazvarwa 1985. I just want to see kuti tiri tese here. Tawanda akaitira primary school yake pa Queensdale primary. A very hard working young man. Abva ipapo akaenda ku Dadaya secondary school where he did his O's and A's. There he left a legacy. A smart man. Kana magumbezi wa airara, ai aina. I remember at one moment I met him abva kuchikoro. Tikanzi mudhara nditengere jiki. Tikati jiki unoidiko young man. Tikanzi ayowas. Kuchikoro kwedu kune vafana vane manga. I don't know what I'm manga. They are not smart. Ndida kunorara ndakanyika makumbo avo muchiki so that they become as smart as me. That's Tawanda Madzara. That's his personality. From there he did well. He went to South Africa, Monash University. Performed excellently well. Is BCom accounting. From there, he worked temporarily in South Africa, repatriated back to Zim. Upon his arrival, I remember he came to my office and he said, Mudhara, I am back. I have got a vision. He said, okay, pronounce the vision to me. He said, Mudhara, one day, I will become a billionaire. He is a guy who had a vision. From there, Tawanda never looked back. He worked very hard. I can testify that. Up to now, he is a director of numerous companies. I am proud of my son.
apone apo tavanda inisa baba wake tainetsana. He would come to my office and would say, good day, Mdara. Those were the first question that you are going to ask me is, when are you going to get married? And I did kunyepa mubvunzo iyo ndaimubvunza kusvika tawanda akasvika panga kundavoida. Then I had to recall myself, what's the best that I make this guy get married? One day I phoned him. Ndikati, young man, ndikanzi Mdara, zvikanzi hope you are not going to ask me a question ekuti when are you getting married? Ndikati, no. I just want to taurira kuti Tapiwa, your young brother, is getting married. Zvikanzi, Ndara, stop that nonsense. I can assure you, in a week's time or a month's time, I will be married. That's how I motivated this guy to get married. He was really someone angakundishupa. The Maungawenzi family, I salute you. Tachi nuchimwe chete. Makandi yambu utzapa gungwa. Inokutendai. Tawanda, nemudzimai wako. Today, we commemorate the resurrection of our Lord Jesus Christ. I also commemorate the resurrection of my son from bachelorhood to manhood. So each year as we celebrate Easter, the resurrection of our Lord, I will never forget the day. That's when my son graduated from bachelorhood to manhood. Ndakamira kudai ndiri Aaron, but pana Moses. Samadzara, I urge you to raise your hand and bless, Tawanda Nemurora Wedi. Tawanda, my son, Nemurora Wedu, we bless you. We love you. Kumberi kune zvinonetsa, but I know from where you come from. You are victors. You will win. Ndokukudzai. Ndokurespectai. Siriva nendarama andina. But andino kupai. May the good Lord enlarge your territories. Amen. So that question has been answered. So Baba, it's no longer going to be, when are you getting married? It will be, where are the grandchildren? Let me ask Tetebe Muno Maria Mavulalo. Tete by Mike Billion. Thank you so much. Good evening, everyone, and welcome. My name is Maria Mazara, Tawanda's or Mike Billion's aunt. I wish everyone knew how happy I am to see my nephew tying a knot to the love of his life, Naledi. Thank you, Wumba. I remember between 2015 and 2016, when I asked Mike, Umba, murikumbo fungo here zvekurora. And he said, Tete, don't worry. I'm focusing on getting money. Aipapo ndakabva nangoti, zvamakoti.
I don't think kutipana makote achambo uya. And for sure, he was focusing on getting money. I think that's where the name Billion emerged. I have a very short story to tell you about Tawanda. It's about the two animals, the doggy and the elephant. These two animals got pregnant at the same time. 3 months down the line, the dog gave birth to 3 puppies. 6 months later, it gave birth to other 6 puppies. The system continued. At the 18th month, the dog approached the elephant and asked whether she was carrying, whether she was pregnant. And the elephant said to the dog, "What I am carrying is not just a puppy, it's an elephant. I give birth once in a year. But when I give birth, my kids hit the ground with a sound. When it hits the ground, everyone admires it. And I think this story, everyone believes, it completes Tawanda's story. It's not just a puppy, but it's an elephant. Thank you, Umba. You have made us proud, the Mazara family. To Umba, I say, I know you are a hard worker, smart, dedicated, go-getter, young man. We are proud of you. To Naledi, I say, from the day I knew you, you are kind, hardworking, beautiful young lady. We welcome you, Makoti. And to everyone, I say, thank you for coming and God bless you. Thank you very much, Kunditia Tamo. Hans Makotin Zoyedwe. What a lovely, beautiful, well-matched couple tonight. Oremako, one more time, Mr. and Mrs. Mike Billion. Hans Mike Mkomone Smart. Ano Aina Boots. I'm going to go to the house. Ndinoda kuti nditende mwana wangu nekuteerera. Zvamanzwa muchizva taurwa nababa mwana wedu anga ari very obedient kuteerera. Zvese zvaibudza aiteerera. He was hard working zvakazvichitaurwa. Chese chavaimutuma aiita. Imwezve he was loving, respectful. Zvinofadza sei kuchiona mwana wako achiti zvaomuudza anozviteerera. Mwana wako achiku respect. I salute my son. He is very respectful. I salute my son. He is very loving. Zvekuti I am proud of him.
Pandiri panap, ndinoya sonzwa kunya sonti. Mwari dai varamba vachitikomborera. And I was always praying kuti Mwari dai akangompo a good friend. Angompo a nice friend. So, pakazotaura kuti he met a young beautiful lady. I was very happy. Saka zvaso zaziswa nasi kuti he is now married to Naledi. I am happy. Ndiri kunzwa kufara. I was always praying kuti Mwari dai mangotungamirwa mukombana wedu zvairewa zviya izvi kuti aita manifest zvanzi marrying letter. Saka nhasa zozazisa kuti I am now married. I am happy. Now I say to my Mrora Naledi, Naledi, I am Naume. You should be like Ruth. Wherever I go, follow me. Whatever I eat, eat with me. Wherever, whatever I do, I want to do with you. Thank you. Amai varikuratidza rufaro rurefu chaizvo. Thank you to Amai. Fantastic word and blessing. Takuchidedza sekuru wemunhu, Chief. Tinamora. Kwa Mazara, nemhuri kwamaunganidze, ndakutendai kutunganidza kwamaita mukati mezvara nhasi. Aita chinhu chinoshamisa. Ndisati ndataura ndakawanda, ndine mufaro wakanyanyisa unopfuura kutaura kwandichaita. Ndakamirira madzisekuru Mike Billion kwachidziwa. Ini ndiri homwe yangotumwa nevakuru vari pano, vana sekuru vari pano. Asi vati ayo ataremekedza ndo zvavakapfeka. Somuka iwe umire sasekuru wemunhu. Saka mufaro wangu zuva ranhasi kuti Mike Billion ndikatarisa nhoroondo munhu akawana privilege yekukura pamwe chete nemaancestors ake. I am his ancestor. Handitika akawana mukana wekudzidza zvakawanda kubva kwandiri nitateguru vake. Ari mwana mudiki taitamba tese. Aifarira mutambo wetsiwa taiti pamaweekends. Taitamba tsiwa. Aiwa nezita rake haticharitaure. Asi takakura tiri pamwe chete. Iri tateguru rake. Mufaro wangu mukuru zvakare iye mukomana uyu. 23 December 2001 akaperekedza muchato wangu. Ari bridal party. Achitamba zvinonwisa mvura. Aitamba kufura zvaita nhasi. Saka mufaro wangu kuti akanyanyotamba pamuchato wasekuru wake. Uyezve chakandifadza zvakare. Muchato uyu wakaitwa nevanonzi Pastor Moyo. Vanobata vari kusangano reSeventh-day Adventist. Vanova zvakare baba vaPastor Moyo vamubatanidza futi nhasi. Mukati mezuva ranhasi. But then the father Pastor Moyo is now blind. Baba wa pastor wazomubatanidza nhasi. Saka tawanda Mike Billion, sorry. Ndirikuita nchibatanidza Mike Billion chandinetsa asi haungaregere kuita Billion because ane ropa reumambo. Kana uri mambo ndiwe billionaire kupfuura vamwe vese because wakatakura zvese. Mufaro wangu mukuru zvakanyanya ndewekudai. Baba vambotaura zvamubvunzo vandaimbobvunzawo. Handichautaura zvakare. Asi wakasvika pakuzadzikiswa. Wazadzikiswa kudaro. Ndikati Mike Billion mazuva akwana
gadzira chisaga tiise mari tinotsvaga mudzimai akateerera tikasunga saga redu tikaenda kumhure kwamaunganidze ndofunga vazhinji wavo vari pano vakaona ndichisvika ndiri mukwasha yembe ndandakadziviga ndichiitira kuti ndinyatsosvikawo semukwasha ndokusvika ndokupuhwa mudzimai ndikati Mike Billion mudzimai tapiwo tsikai kumadziteteguru ako isusu maancestors ako hatingotore tinochata ndozvikanzi na Mike Billion aiwa izvo zvidiki izvo ipei 2 months chete ndinogadzira zvinogara zvakadaro ndakamubvunza ini last week ndikati zvinhu zvese zvakarongeka here zvikanzi sekuru hapana chamati makaona saka nhasi ndichiona achiburuka jarachara resimbi redare ndopandaona kuti zvechokwadi humba vaireva ndakambokahadzika ndikati hausi wakasika here kuronga mutambo wetsvitsa uchangobva mukuroora asi akandisimbisa akati aiwa sekuru izvi zvishoma izvi nevakomana vari papa vazhinji vavo tatiri tese patakanoroora vakomana God bless you makakurudzira hama yedu nhasi uno ndafara zvakanyanyisa chimwe chanyanyondifadza mhuri yekwamaunganidze nalet naMike Billion vakati sekuru isu tiri kuda kuchata kati munozvigona here wazukuru kanzi hongu tinozvigona muri kuchatira kupi zvanzi tine venyu iri kuno kuzasu kuno vaiti kuumwisdel ini ndokutondera ndikati aika ingavauya kuzochatira munyika yemadziteteguru avo ini chinamhora ndo matongo angu ipo pano ndo vhali kana kuti bani raigara madziteteguru angu muna muvhinzi munowirira neni ndo vhali yemuvhinzi saka tawanda Mike Billion analet ivhura daira mavaozoita mutambo wenyu muivhura sekuru wenyu saka sunungukai uyezve tinotarisira kuti your marriage is blessed ende mufaro wangu mukuru kuti zvaitika munyika yemadzisekuru wenyu mukwasha madzara kana chinhu chaitwa mumusha memadziteteguru emu muzukuru chinhu chakomborerwa here ivhu raita sei rabvuma handitika saka tinoda kupa mufaro wakanyanya mukati mezuva ranhasi kuti mhuri yangu iri pano matungariro kuno ndokwachinamhora kuno handitika chaita kuti anzi bhiriyoni chimwe chacho chandakazotondera akati no iyo nyika yakapfuma muno muzimbabwe dunhu rakuchondera sekuru vangu saka hapana chinonditadzisa kutora zita rekuti bhiriyoni saka harisi zita rakangonyukura akatarisa zviwanika kana kuti maresources ukaona guta reHarare rakarerekera kuno kwachinamhora zvinhu zvose zvinokosha zvenyika kana kuti zveguta reHarare zvakarerekera kuno kwachinamhora akati no hazvikodzeri kuti ndingonzi tawanda Michael Madzara ndinodawo kudaidzwa nezita rine mutsindo nemunina wake zvakare vanomuti boss Tito akanzwa achingonzi boss Tito ini ndokuti no boss Tito kana sekuru varipo ndo boss iori bossless handitika kana sekuru wazuva wazenge wasipo ndopa unonzi chinyi boss Tito saka ndoda kutenda boss Tito ndofunga meenzaniso tapiwa nhasi next week kana kuti next month shauya hako kudare uchiratidza sekuru kuti sekuru ndaakutera nzira dzemukoma because tinokurudzira nzira dzakanaka kuti dzive dzinotevedzwa ndaona kuti pano pava pachiitwa zvechirungu ndangonzwa pastor vachitaura pakutanga vachiti zvinhu zviri panapa ndezvechinyi ndezvechirungu isatisati tazvijaira kuti mutambo wakadai unoitwa mukati memanheru taiziva kuti kumusha
kwaitwa jiti kana murora achiuya handiti sikaenda ati wada kuti tisa jiti here kana kuti chi asi ndazonzwa kuti ndo inonzi wedding asi ndashamisika zvikuru sei ndoda kutendai makachena zvinonzi mwisa mvura uyezve neuwandu hwenyu nekusapota chinhu chakadai ndoda kukutendai mose muri pano kana makuzobva kuno makudzokera aiwa tendwa ina mambo chinamora mutendwa namwari nechido chamaita mukati mezuva ranhasi mozofamba zvakanaka asi tinotarisira kuti tikudaidzei bostito manje manje vanenge vachipindawo neizvozvi vanga vachitiwo jarachara racho ravachauya naro rakatipfuure iri ramhara nhasi saka tinokukurudzira kuti mudzoke nenguva pfupi inoteera tatenda mambo ndisekero yemunhu ava tinotenda zvinorakidza kuti chokwadi Mike Bidza comes from the royal family. Thank you very much. Anzi jarachara. Akomana. Dzidza akupere. Ndakuchikumbira the bride's family, ladies and gentlemen, because of time, tingoti gaga. Let me begin by inviting Baba Vemunu, Tawana, the father. And for those of you who would like to bless the newlyweds in cash or in kind, the gift table is now open. Just bring it forth and we'll make sure that it is registered. Tawana, Baba, Muriko. All protocol observed. Pardon me, ladies and gentlemen. I had a flu, a cold, and my voice is kind of bad for now. But I'll try my best to be audible so that every one of you can hear and understand my small remarks this evening. Good evening, ladies and gentlemen. It's an honor and a privilege standing here on behalf of the Maunganidze family. Like already it's been said, my name is Tawana Maunganidze. I'm Naledi's brother, the son of Ungamai and the late Osina Maunganidze. And may the soul rest in peace. Ungamai Maunganidze is Naledi's Baba Mkuru. Yo baba vedu musha kwane maushi. I've been delegated by the family to share with you a brief account of who Nale is, who is the now Mrs. Mike Billion. Nale, as we affectionately call her, is the last born of Mr. Tinaye Kuvoruno Maunganidze and Mochaimura Maunganidze, who are both led today, and may their souls rest in eternal peace. I'm sure they are watching us today and they are very happy and delighted to be seeing us gathered in this big room. Chifara Tosipano, Nezvamavona Pazhe, Masikati Zvipokopoko, Mota Dzinodhura. It was all raining, money. Nale, as we call her, did a primary school and high school in Masingo. And being from Masingo, that makes us Vakaranga. No, Vakwani Mauje, Kwachivi, Kumakomo. I think Mrukuma Wama Koma Chitinira. Chiriwa Bushefuti. Mumurumedu. Naba Amni Niwangu Pano. Warisabu Kwano Tonga Zikuru. Kumusha. Seguru Wama Wanganze. Voruno Wakashaika. Wakanga Warishe.
vachitonga pasi pemupandiko nemausha saka tiri madzishe mumuri yedu Nale later moved to Gweru to pursue a tertiary education where she graduated with a master's in strategic management and corporate governance. For those who don't know, Naledi is a Setswana or a Sotho name. As the pastor already said earlier, it means a star or Nyeredzi in Chishona Chedu. And when you look at her, you can see indeed that she's a star, as her name says. Nale is God-fearing. Unoziva Bible. Takakurira muchurch mudachi. Unoziva Bible zvikurusa. Tikati vaimbe pano. Vanogona kuimba vose pano. Matachi ari pano. She's a unifier. Tairewa no aripano vose pana. Ininda ka traveler 1,000 kilometers kundiwe pano nchivwa kukalahari in Botswana to come here. Kune vamwe vandavona. Vakabva kunana South Africa, vamwe kunana UK. Tairewa zviri kuitika pano. She's indeed a unifier. Nale is smart and innovative. I think, munozviziva. And Nozona Shirgit Kapano. She is fun and loving. Une Hamad and Dakapes Ragona Makore Majiji. Asenas Nazona Panamunu Maravi. Sadama, Nanale, Titiwanane, Tichiriwa Pin. Mazore Guno Covid. The Jimish Guru Cassianasia. On her cooper, Asta on her name. She's opinionated. And speaks her mind. Uno kuhuza, shiringi ziripa moyo pake. Asi, after that, modo seka. Mujifara mchinda mbili. She's a family person. Waka kurana mai wake, baba wake, uno ziwa. Kuti family, inofana kita sema. Family values. And she's also very cultured. Uno uchira, uno kwadama, uno ziwa, jose jojo. Murume unokudziwa because takakura tichizviziva tichizvikudziwa navabereki vedu. She also has a taste for finer things. Tarirai zviri kuitika panapa. Ndiro dzatachidyira. Mabhotoro mamwe atomwa. Chikafu. Nezvose zvamavona. Unoziva, unoda zvinhu zvakanaka. Last but not least. She's a very selfless someone. Anyimi, uno share. Nemunhu wose, kune hama dzakabva kumusha dzimwe uvanhu vose vari pano. Ngati ini ndinofunga kuti ndirime nemauzhi. Nevanhu vari pano kai. Ndinale. The list is endless. And I can go on and on for the whole evening, ladies and gentlemen. But because of time, I'll have to stop to allow other speakers to add on to also what I've just said this evening. With those few remarks, ladies and gentlemen, allow me to congratulate Mr. and Mrs. Billion on their wedding and wish them a happy and prosperous union. Best wishes, dear Nale. May your happiness never end. And thank you for always being yourself. And take some time to step back and enjoy your big day. And remember, we love you so much. And to all the guests here present, I want to thank you for all the unwavering support. And thank you, and God bless you all. Thank you. The mother of the bride. Pam Soroi, Vanore Mekedwa, Vafundisi, Devari Po, Vakakuva Kokwa Vese, Inindiri Pano,
Diri muningina wa mama vana led. Ka mama kadiki kana led. Mai Olinda. Anga ani op ane uma ari kutopereke zai papa. Na led. Just like a name is a star. Kubachi bere kwa na lady. She was a tiny girl, but a star. A determined girl, angry a goal achiever. Aiti shwata ura ne udiki rwake. Kutanga na lady, akashwarwa. Mumba meva na vatatu. There is a brother, his big brother, Lenin, a very quiet man. Then his sister Amanda, a very quiet girl. Then came Naledi, a victorious girl. Akashika akaita chibebebe mumba achizarwa. Makanga munevana tu vaiva very quiet. But Naledi pa akazarwa mumba makaita a star. Baba vake vakamutumudza kuti uyu ndiye anonzi Naledi. Aivashungurudza vese vari vavira. Ava they were lazy to talk, but Naledi aikwana pese. Naledi. Akakura akadaro, akaenda kuchikoro. She was very determined. Akabudirira zvakanaka. Chaita ura chese na lady ndaka garana ayo kumba kwangu kwengu wadigidiki. But within those few months, waiona kuti na lady is someone who is going very far. Ini ndo gala kuchitungwiza. Na lady achibva kumasvingo akauya. Ari musikana aka tswinda sezvo ari izvezvi. Aka prefer kuzogara kuchitungwiza. Kuno zvidziwa nevakawanda, but aibva kuchitungwiza achiuya kubasa muHarare. Ndikagara naye. Within the few months, wainyatsoona kuti this lady is going far. Akabva kuchitungwiza akapinda muHarare ndikanyatsoona kuti apa pao kuita mutambiro wedenga. Maropafadzo nokufunga kwese kwadzadzwa pamusoro pake. Nanhasi na lady. She is someone who is very loving. Ano batanidza muri. Ano ziva hama. Zandino ziva kuti akakopa kubva kuna mama vake. Mama vake vai ziva hama. Vai ziva kunogara kana ani wavo kana hama zhinji dziri pano. Dzauya nokuti mama vana lady vakamuratidza hama dzakawanda. Saka na lady, zvawakadzidziswa namama, zvauri kuenda kwamadzara. Hama dzekwamadzara, hama dzekwamaunganidze, wagara you are a unifier. Go and unify them. Vese, unovapa love yakafanana. Kukashika hama yekwamaunganidze, chigegege. Hama yekwa madzara, gegedzera, ngapashaikwe musiyano kuti ava ndeyekwa madzara ava. That much I know you can do it, banangu. Usanotinyadzisa. Chandinoda ngokudzidzisa manherano. You have graduated from being a lady to a woman. And you should know the meaning of the word woman. W for worker. O for organizer, then M for manager, then A for advisor, then N for nurse. Saka iwewe both kwa maunganidze ne kwa manzara. Go and be a worker, an organizer, a manager, an advisor, a nurse. Do machoka ndoku sira, poku pedzi sira manangu. Always remember the three H. The three H. The head, the heart, and the hands. The head for the mind,
the heart for the feelings, and the head for production. Thank you. May God bless you. Amavemuno. How call you? Touch it as auntie, my mavu. Duwe. Basho kango sato kwa. Sabate etasa ningasha osha nikata ura. Tose tirimuno mutirimazi tete nai. Tose tinuziba kuti chikoma na chishika. Wanama ina baba wa singasibi. Chino tanga kuona wanama tete. Eta chakuruzo noko ongoro za kuti. Ah, chaka naka ere, chaka guta ere, chaka ziza ere, so wanong. Chino tabona kuti, ha, uyu Mike uyu. Chino kutenda. Paya pataka sivona na chiti nasi unono kutsa wanong. Aona kuti shodesa. Nasi wose wawuya wokwa simuto chinasha mazambara. Wadoto titenda mkati momoyo yao kuti wana watete wanogonesa. Tarira ezirimuno zvaka titira yemai. Tarira nyango kuburuka mukati mechikopoko. Hatati singasi zvedu vana vatete. Ishoko guru nyango nemewo kwa mazarambu nevo vavo vanowanikwawo. Isu wedu wahwina. We ini tirocheta zvangu zvikuru kuti aiwa matiungani takaunganidzwa pano nenyasha. Kwa mazara, no kwa maunganize, tawachi nuchimweche te. Kwa ritino mufaro chipa kumashungo. Tiri wana zimuto chirasha, mashunga gobele. Tiri hai, shobu sheta vutu watuosi. Nai, ase ero shokora angu. Nongeta shangu mchidumbu. Kwa mazara, kwa mazara, nai. Antiti teose tinoona kuti itara kadenga edi ikai. Ishwaino kiwana ma nengayo. Vatete. Oyo mwana wedu mukati momusha wenyu. Ana kana vanga. Sino tinotenda kuti muchagara zvenyu naye zvakadi. Zvakanaka. Pamusoro izvose tinotenda zvedu. Asi tatora number 1 boko maunganidze. Thank you very much. Wise words indeed, Tetaba auntie. Amanda's sister, Sisi. Good evening, everyone. I would like to welcome you all and say thank you to Naledi and Mike for allowing us to share their special day. I stand here as a proud sister because I can confidently say this union is a product of our prayers, and Ndai Kuchidzira in many ways. Both of them would come to me with complaints, but Munasingadi Kuzikamwa Kutataura na Gules, as Mike affectionately calls me, and I would keep it a secret too. I'm also happy that Naledi has made our mom proud wherever she is. May her soul rest in peace. This is one day she prayed for a long time, and indeed God is faithful. Naledi, of course, has been the epitome of calm and decorum. It's true what they say, that a deep river runs still, and that's what you get with my little sister, who on the surface is very glamorous and calm, but you get a flash of her depths every now and then. Each and everyone in this room has a story to tell about Naledi's depth and love. I once read a quote that said, "A sister is a gift to the heart, a friend to the spirit, a golden thread to the meaning of life." And that is what Naledi has been to me. However, I would like to take you to the time when she was born, and even more so, when I first saw her for the first time. She was light-skinned, but what stood out were her black ears and a deep voice cry. I remember looking at her and wished she was a boy because I wanted to be the only girl. I remember wondering how our lives would turn out to be. I'm so glad that she's a girl because it turned out to be the best thing that has ever happened to me
as I gained a wonderful friend for life. When I first met Mike, I felt that he was in it for the long haul. So loving and respectful, Mike is the most respectful person I know. From day one, Gules Vaiomberwa. In our family, we generally call each other by names, something we also do where I married, but with Mike, I get tongue-tied if I try to say Mike. So it's always Bamnin Oumba. When we are in the presence of Mike and Naledi, you feel the love and they are a marvel to watch. As you can see. Of the two sisters, one is always the watcher, one the dancer. Well, I'm definitely the watcher as I missed out on both coordination and rhythm. Though in so many ways, I'm the influencer to her. Those who know me know that I'm a lover of things. So Naledi calls me to ask about things, but the execution is go big or none at all. Naledi is definitely the dancer. She has danced her way through life to her own rhythm. The world of nows has always been a place you want to be part of, full of dreams, laughter, music, quirky ideas, and God, it draws you in. It surprises you, it delights you, it comforts you and makes you feel special. And I feel lucky to have been there from the very beginning. I believe names given at birth have a lot in how one's life pans out. Naledi means a star, and indeed she's the star of the family and to those around her. Today, I'm not losing a sister, but gaining another brother. I would love to take this opportunity to welcome Mike to our family. The adventure begins here. And I would like to propose a toast to Naledi and Mike. May your dreams be shared visions. Put God in the center of everything. Walk side by side, hand in hand. And your love deepen every day of your lives. And I love you too. Ah, beautiful listeners. A beautiful sight to behold. Thank you very much, Sisi, Sister Amanda. As we continue celebrating the lady, let me ask Fari. Thank you. I'm sorry. Disatinda Taura. Ganchida utumbowombera. Zvirasha zviri mukati menzvimbo ino. Wamambo. Chirasha chikandamina. Weshanu uri pauta. Mashingo agoere. Wamambo. Waenda tinoda kuvaombera. Ndoda kutenda nokuti she is a product. Avandi vamaposa. She comes from the royal family. Yana wamambo, chirasha, chikandamina. Nema wekwa nema uje. She is a princess. Mukunda wekwa zimuto. I stand here as a friend, as a sister. Ndirikufara because zvese zviri kutaurwa. Munoziva pane dzimwe nzvimbo dzekuti vanhu vanotaura nezvenhema. I see in this place, it's all the truth, and I give glory to the Lord because everything that has been said, Nasi, is true. Naledi and Mike, vakawanana. Zviya zvinonzviuya zviwanani kunyeba. Ava vaitirwa nyasha. Hardworking, smart, handitika. Zvese zvamuri kutaura kuti Mike akakura ari smart, ari she. I see that in my bamnini. Naledi. To us, she is a very intelligent woman, very hardworking, marvelous, beautiful, very respectful, you know, very obedient. Nale anondichikisa. For me to stand here today, ndichitaura pamusoro panaledi, it's an honor. Because naledi anoteerera.
Na lady ane respect inovundutsa. Ana kumbondidana kuti fari. Never. It's always been sisi. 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 Handiti. And andina kumunzwa achidana kana even wanatete munhu wese anenge chungo respectwa. This is the kind of murora wamawa anawane kwa madzara. Same as Bamnin Mike. Bamnin will call you gules, sekuru. Even anjadzi dzangu dzangu achimunzi sekuru. Bamnin Mike can never say fari. He is very respectful. So, handichike neimba ino yatangwa nasi. Handifunduke. Handifunduke. I have so much faith in them. I have so much faith in you, Mike. I know you will not disappoint us. I know you will not disappoint our princess. And I thank you for honoring the family. Naled and Guchkiri. And you, what I know is what the Lord has created today is going to give birth to marvelous things. There are great things coming through this family. Ndoda kungotenda Mwari. Nekuramba ndichongokuudza kuti Mwari pamberi zvataurwa namufundisi. Like what the pastor said, see God first. No matter what you face, the Lord is there for you. And he has shown you, he has proven to you that he is the author of everything. And I know, kubatana kwenyu will shake this world. Great things are coming. And I thank you. Thank you very much. Thank you very much, Sis Fariaba. Indeed. Kwanza Mike na Nels. Team Smart. Ano geza ne mkaka. Wachizora peanut butter. Iwe, oku. You want to see double king? Like double again. Patience out. Double again. Double again. Gaela Tikaya la patrona, Gilda Sambendengefu. Mon ami Gaël, Lino Ito, Mia. Oh,
Yeah.
eternal Africa. Togetherness. Back when I was a child,
for life removed all the innocence. My father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, never end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final, we shouldn't be so easy to walk away. You've made it out.
Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. I would like to take this opportunity to congratulate Mike and Naledi. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. I would like to take this opportunity to congratulate Mike and Naledi. I would also want to, not to say much, but to wish them well on this journey which they have started. With me and Mike, we have come far. And I know what this means for Mike. And at the same time, I know what this means for Naledi. So, without saying much, I would like to propose a toast to Mike and Naledi. Toast to Mike and Naledi. To Mike and Naledi, ladies and gentlemen. Thank you very much. Enjoy the rest of your evening. Brother Marco, the best man, thank you, ladies and gentlemen. Is the maid of honor here? Is she here? Maid of honor? Now, lady, can I invite you to come and pass on the baton to some young ladies? Single ladies, are you here? Please rise, please stand if you're a single lady. Madzimai, we are pamberi panapa, single ladies, single ladies. Single ladies aside. Any single ladies here? Please come. I want to see all the single ladies here right now. Let me invite the maid of honor. Hi, everybody. I'm Charlotte. People call me Shai. I'm cousin. Naledi calls me cousin. I'm Naledi's cousin. I'm the maid of honor for today. And I would love to give a big thank you to everyone gathered here for gracing this event tonight. And your presence has been warm. Honestly, it has been warm. And to the planners, Kevin, VIP hosting,
I want to say thank you for this phenomenal event. It has been amazing. And to the couple, Mike and Naledi, we wouldn't be here if it wasn't for you. Can we keep quiet? Hello? Okay. If it wasn't for Naled and Mike today, we wouldn't be gathered here. So I want to say thank you, Naled and Mike, for bringing us here together. And I have known Naled since childhood. We went together to nursery, primary, secondary, university, and still she has been a sister to me. She has been a cousin to me. She has been a friend. And always she has been there for me. And to Naled, thank you for being real, for being someone I can trust and run to whenever things are not going my way or the way I wanted to go. At times you're not happy with my decisions, but still I want to say thank you. And to Mike, you have taken someone that is very dear to me and close to me. Mike, I'm talking to you. You have taken someone that's very dear to me, very close to me. And Naledi, I hope that you give Mike the 10 times the love that you have given me, that you're going to be that caring person. And Mike, please take care of Naledi. She's a very special person. She's a wonderful person. And like everyone has said before me, they talked about Naledi. And honestly, Naledi is someone, anerudo. Wekuti nyango uri kumba kwake. She does everything for you, whether uripo kana ukuti haupo. Muna anerudo. So, like everyone gathered here, friends, family, I'm overwhelmed, I'm happy, and I want to give, I'm going to do another one. I want to do a toast to Naled and Mike, the new husband and wife. We wish them joy, love, happiness, and I don't know, anything. Anything. All right, thank you to the lady. Who aptly said that tonight is an evening to remember. What an incredible event. Mr. Mazara, muri kupi? Toda kuti muchizadzikisa wei kuno kukumberi and wish the newlyweds a fantastic journey as they explore a life of togetherness you say as husband and wife. Thank you, DJ. Hold on. Hey, Pamsurei Anate Jara Nevamwewe Seva Nore Mekezwa Nea Manesha Mwariza Tukuta Nasi Ini Sababawa Billionaire Wa Mike ndinonzwa kufara nemurora wangu taita kuti tachinjana zvaita wenyu ku ndozvachanoitawo kwamadzara zvaitwa na billion kwamadzara ndozvamuchawanawo kwamaunganidze ndinokutendai nerudo rwenyu rambai makadaro tichasenza tese tichafamba tese semuri
imwechete hakuna asiri mkwasha munhu wese mkwasha saka naiwa mashoko ndinotenda ndinokutendai ndinodzokororazve ndinokutendai nekuwapano kwenyu mese ndatenda Pamsoroi. Pamsoroi wanate zvara. Kwa maunganidze. Vana baba wangu. Nana amai wangu. Pamsoroi. Kwa madzara. Baba madzara. Mai madzara. Pamsoroi. Kuna Honorable Minister Matuke in absentia. Vatikuta pano. Pamsoroi. Kuna provincial chair vatikuta pano vekumashingo. Pamsoroi, kuna group CEO of BC. Vamshawa unu. Pamsoroi, kuni hama zose zakarimi kizuwa pano. Pamsoroi, in absentia, ndukona kuti chief mambo chinamora vatisipo. Pamsoroi, ndoda kutenda munu wese aripano. Ndoda kutenda akwanisa kuuya Muzwara nasi. Nichi celebrate wedding. Mchato wedu. Wangu ni mzimai wangu na lady. Madzara. Na lady. Madzara. My Wumba. Wumba Makombe. Ndinoda kutenda. Chekutanga. Kune ma service providers ose. Aita kuti mchato wedu uitendere mberi. Vepano. Ndinoda kutenda hai. Mike Billion Events in partnership with Kevin, the wedding planner. Ndinoda kutendai. Ndinoda kutenda. Vaperekedzi. Vamaona vakomana shamwari dzangu. Nevaperekedzi shamwari dzemudzimai wangu. Ndinoda kutenda kune vanhu vari vakandikoshera muupenyu hwangu. Allow me to make a special announcement to my special friends who flew all the way from Johannesburg, from Botswana, from Australia, Cambridge, New Zealand. Yes, Kenya. Kenya, I have a very special friend amongst us from Kenya as well. Mr. Kayimpa, thank you so much. Barry, I say Barry, my Indian friend from Joburg. Yes, I aspire after that old man, Barry. Naeem Mohammed. Son to the Mohammed family, Union Hardware. Thank you so much also for gracing our occasion. These are my special friends. These are our special friends. So, thank you so much. Kune vangu va bururuka, kune vangu va to driver, all the way from Cape Town, all the way. Those are our friends. Andinga vapedzi nemazita. I cannot thank you enough. You mean so much to us because it means a lot for someone to part ways with money and buy a ticket and fly all the way to Zimbabwe. To the billion wedding. Kuneva ndasira akusi kushora.
mazita akawandisa. Ndoda kutendai mose nerudo rwamatipa nerudo rwamatitaridza vekwamaunganidze ndoda kutendai ini semkwasha wenyu ndichaita ndichakupai rudo. Ndingarama ndichitaura, ndichitaura, ndichitaura. Ndinopedzisa ndichiti, Mwari vakukomborerei. Mr. MC.